kuita udyire vakadyira isusu mari vakungoti tibvai endai NMB yacho iyoyo kana yakatenga zvechokwadi yakudyirwa futi mari. Vagari vekuchitungwiza kuuniti G vanogara mumahositeri pamagirosa epamakoni vari kugunun'una zvikuru nemaeviction letters avakapiwa nekanzuro yechitungwiza iyo yakati vanofanira kunge vatsvakwe kuenda muna mbudzi gore rino sezvo paine runyerekupe rwekuti nzvimbo yavari kugara iyi yakatengeserwa bhanga reNMB. Vagari ava vakaenderera mberi vachiti chiri kunyanya kuvadya mwoyo ndechekuti pavakaiswa panzvimbo iyi nekanzuro yechitungwiza mugore ra1982 vakavimbiswa kuzotsvagirwa pekugara pakanaka munguva yaiteera, asi iko zvino vave kudzingwa seimbwa. Vatori venhau ve263 Times vakashanyira nzvimbo iyi. Vagari vakataura matambudziko avakange vachisangana nawo akaita sekuvharika kwezvimbuzi nekushaya pekugezera. Zvinzwirei zvizere vagari ava vachitaura nhunha dzavo. Mukoma, tiri kuona makapuwa maeviction letters kuti munge muchibva kunzvimbo ino kuno kuchitungwiza pamakoni nekanzuro. Kutoilet manga muchimboenda kupi? Tiri kuona matoilets enyu akabloka kunoko. Mamushandisa matoilets api? Uye dambudziko rakatanga rini rekuti matoilets anya kunge azobloka? Zvakatanga 2006 pakaitwa tsunami paipai. Pataedza kumbofambawo kuti tichitaurawo nevanhu vekanzo hapana musoro wakatitaurawo ndopatazoendawo kuHarare hapana kana chakabudawo. Pedzisira tazotaurawo navo tikati mukuona nyaya iripo hatikwanisi kupaiwo marenzi zenyu nekuti hamuna kana sevhisi yamuri kutipawo, but izvozvi kune vamwe vanotobhadhara marenzi acho panapa pacho. Vari kubhadhara marendi but matoilets hapana akazomboya achigadzira? Hapana kana akatombouya achigadzira. Izvozvi tinotoshandisa inonzi bucket system. Bucket system ndo ipi munganyatsojekesa ipapo? Inonzi bucket system ndeyekuti tinotanga taisa mvura tobva tazogara pabhaketi toita tsvina tobva tachirasa ndo marara acho amuri kuona. Saka muri kuti ino ndo toilet yacho ino? Toilet yacho ino. Chichemo ichi makambochisvitsawo here pakatanga zvebucket system kukanzo kuti vanyatsoona kuti sure dambudziko ramuri kusangana naro riri serious? Ichi chemo takatochisvitsa takatosvika pakutonyora tsamba, but tsamba yacho yakangogarirwa iko kuchitungwiza kuhead office. Mai tiri kuona tiri muoutbreak yekolera kai izvezvi yanani zvai but yakatombopfiriridza. Hamuna kusangana nemakezi rechiona kuti bucket system toilet inogona kuva nenjodzi panyaya dzekolera and stuff. Zvazvakamira sei? Ipapo tinototenda Mwari hapana kana munhu one akambobatwa kana nekorera, kana madhezi ecovid hapana na munhu akambobatwawo necovid. Mashoko enyu ekupedzisira mungada kungotaura nenyaya zvese zviri kuitika zviti makuda kubviswa panzvimbo inoyi, hamuna kwekuenda, mamuchigara pasina matoilet, zvese zviri kungoitika. Mashoko amuda kungotaura ekupedzisira tichipendera program. Mashoko atotaura hedu ekupedzisira isusu hongu isusu vari kuti nzvimbo ndeyavo vakatengesa zvavo, but isusu hatisi kuramba. Ndavatitsvagire kwekuita sei kwekuenda, kana vasina kwekutitsvagira kwekuenda woyawo wotipawo sevhisi yogadzirawo matereti, ogadzirawo suwa, otiwanisawo mvura kuti wotigarewo zvakanaka. Saka mvura mamushandisa ipai? Mvurawo titone mugodhi watinotocherawo pasera apa unonzi kwamainhirawo nekumwewo zvitsime-tsimewo zvatakacherawo. Zvakanzi maakugara pano asi hamugari zvachose, tichakuvakirai dzimba. Ndobva dzakapiwa nhewo dzimba dzekumayambara ndobva taakugara panapa. Saka tiri kushama kuti chibvai, ini ndinoenda kupi? Murume wangu akafa, handina mari yekuti nditsvagewo pokugara pakanaka. Magariro amanga muchiita kuno kukanzuro yange ichimbouyawo tanzwa tanzi muri munobhadhara maretsi kukanzuro yange ichimboera ichimbogadzirisawo ingava suwa ingava matoilets zvese izvozvo? Kwane nguva kudhara vaimbouya vachigadzira vachigeza matoireti pavakatanga kutipa ndo vaigeza vega vachigadzira matoireti. Saka pakangobhurokawo matoireti vakabva vamira. Saka isuwo takangomirawo kudi kubhadhara, taona kuti chii hatina toireti. Iye mwana muri apa ndiye anoona nhamo nekutakura chemba yangu inini achienda achiorasa. Hai dambudziko hombe. Saka zvizva munoda kukumbira kuna vangange vachikwanisa kuzokubatsirai kuti padambudziko ramakusangana naro kuti makuwanika kunge muchibviswa panzvimbo ine pasina kunge kuti munge muchienda. Chandinokumbirisa ndodawo pekugara pakanaka ndisingatambure zvandiri kuita izvi. Ndo chichemo changu.
apa handigoni kufamba. Zvakatongotiomera nemhuri yamuri kungoona iri panapa. Magariro atakaita kuti nemhuri tatone nezvizukuru. Saka pakauya tsamba dzacho izvozvi mabhipi akatokwira zvekuti takutoshaya kuti vanhu vese ivava vanoenda kupi, uye kuuya kwakaita tsamba dzacho dziri kungonzi ibvai ingoona ikoko ina. Handizive kuti isusu sevatungamiriri vemhuri iri munomu tichaita sei navo. Vakatotaura vana vari munomu vakati tichangoteerawo kwamunoenda imimi ndokwatichangoendawo. Saka woziva kuti woenda navo kupi vanhu. Takatoomerwa. Kudzingwa kwamuri kuitwa panzvimbo iyi, kanzuro yanga ine urongwa hwekuti inozokutsvagirai kumwe kana kuti yanga yangokuti ogarayo pasina urongwa ihwo? Urongwa hwachona ihwo kutanga kwakaita dzimba idzi chitanga pane kwakapwanywa kumayambara. Kwakupwanywa kumayambara dzimba idzi vanhu vanga vadziwana kupi? Kumayambara kwaitengeswa ari masitendi nekanzo vanga vari masabhuku, anga ari masabhuku aitengesera vanhu masitendi. Saka ndobva zvanzichi hakubvumidzwe vana vasiri vemo, ndokupazirwa kwakaita vanhu vachibva vatakurwa kubva vaiswa panapa pamahositeri. Zvika ndichigarai dzimba idzi munongofanira kugara tozokutsvagirei masitendi ekugara. Ndo mawisirwo akaitwa vanhu panapa. Vanhu vavanzi vachatsvagirwa pachena here kuti pane mari yavaifanira kubvisa nekanzo? Zvakangonzi tiri kutsvagirai, hazvina kuzenge zvakataurwa kunzi mari. Zvaizongoita kuti munhu kana iri stendi katoziva kuti munhu anotodirwa mari. Hapana munhu akanga aramba. Saka vanhu vakanga vakangogara sedzimbawo dzataiona dzichiti kunoti rumo kukicheni pakati vanhu vaigona kugara. Saka tatakangogara tichingoti tichapihwa pekugara sinzi tiri mudzimba. Zvii zvamungada kutaura mashoko enyu ekupedzisira muchikumbirawo kune vanokwanisa kunge vachikubatsirai nedambudziko ramuri kusangana naro? Tichikumbirawo kune vanokwanisa kutiitirawo, tiri kukumbirawo kuti dai vanga vatiwanirawo pekungotiisawo kana pakavakika kana dzimba mbiri kana 1 room zvaiyo kuti munhu afanowana pekugara. Zvino tiri kutarisa wedha yedu zvayaita kwakuda kunaya vakabviswa, ende nguva irikuda kubviswa vanhu yachona yakanzi kunana November, inguva yemvura kunenge kuchinaya. Vana vadika vanopona sei? Kana isusu vakuru vacho hatiponi, tavanhu vakuru. Tikanaiwa nemvura tikatonorwa nechando tinogona kutongofa. Saka zvinhu zvacho hazvina kutomira zvakanaka. Taikumbirisa chaizvo kuti vatikwanise kutipawo pamwe pano pekuti tikwanise kuti tisoro tigare. Tingati togona kuwirirana nazvo nemhaka yekuti isusu vanhu vachipwanyirwa dzimba 1982 kumayambaro vakaiswa panapa vachinzi ndo pawaiting place, meaning kuti vanzi waiting place kuti muzoendeswa kupi? Kunenge kwabuda dzimba, vamwe vakaendeswa kunana Zengeza 4 during that time. Pane vanhu vakabviswa kuhondo vaiva, vamwe vakaendeswa kunana N nechi. Saka vanhu vakanga vasara pana meaning kwakanga kwaita shortage yedzimba. Saka vakasara apa vakafanira vachivakirwa dzimba kune dzimwe nzvimbo, asi ivo fanira kuvakirwa nekanzelo sekupwanya kwavakanga vaita kumayambaro. Saka isi ndo mamiri atandikangoitawo panapa, nekuti panapa SVFDC ya 42 years vanhu vakangomirira chete kuti tine kwatichaenda. Ezvo ukadatosaru even mafacilities epanapa chaicho, matoilets whatever, even how it was before, hapana kana any service yatutazi iri kuwanika pana. Matoilets akanzo yaimbouya ichimagadzira kumashure isa vanhu vachitobhadhara, even dzimba dzese dzinotori nemareceipt ekubhadhara kucancel for these services yematoilets. Izvo zvanzi chikonzero chava chechi tisingazive madevelopments anoitika munyika. Asiwo vamwe venyu muri kuti vakatsvagira kwekugara asi mamuna, chikonzero chimbonyatsori cheche kuti vamwe vanokwanisa kunge vachibhenefita vachitsvagira pekugara, imangodzingwa monzi hapana kuti munge muchienda? Tichitaura pa82 ipapo zvinozvira kuti dzimba dzakanga dzakavakwa dzakakwanisa kuagomotetwa vamwe, saka vakanga vasaririra vaive ndo vakanzoni 64 vanhu vanogara mumahosteri muno ndo kuiswa panapa, vakamirira kuti vazoenda kudestination yavo. Saka mungati kudini zviri kuitwa nekanzo zvokuti vanenge vakakuti vanenge vachazokutsvagirai kwekugara, asi kwezvino kuda kungoti vangokupwanyirai dzimba vasingakupewi kuti munge muchienda? Izvi zvine zvakutoda kuti hurumende ipindire, nekuti iyo kanzil haina pawo, nekuti nyaya dzisi kuti vazopwanya panapa, nyaya dzofanira kuti dzatomboenda kuna high court whatever nechi, but iyo kanzil kana ichingoti mapapers direct from their office vachisika kuti vanhu ibvai without a destination, hapana zvatinenge tiri kuita. Nekuti you are true Zimbabweans tese kushaya haisi mhaka,
handiti vamwe vane dzimba 50-50 vamwe vane 2 vamwe vane 1 handiti kuya kuzogara panhu pakadai so meaning kuti kuomero we need our destination sekupwanya kwavakamboita kupi kumayambara. Mimi sevanhu vane kodzero yekuti nge muchigara munzvimbo ino uye muri kunyatsoziva kuti mange makagadzwa apa nekanzo makamboenda here kumakotsi kuti munzwe nge muchigadzirwa. Chinotarisa kuenda kumakotsi inhau yeurombo. Vanhu havana mari dzekuti vanosumudza gweta kuti vaende nayo kuhigh court. Hatina mari yekudya tiri kutoishaya wati moyekubhadhara gweta each and every session pamwe vanoda ma500 ma400 and whatever handiti saka we can't raise that money kuti gweta ritimirire pana. Saka zvii zvamungada kukumbira kuti munge muchiitirwa nehurumende kana napresident chaivo nezvitoda kuitika kwamuri izvo? Isu tiri kuti kuna president handiti ndavatipe nzvimbo votipa destination yedu sezvatakanga tiri kare nemhaka yekuti kupwanywa kwaitwa kumayambara uku kwakapwanywa nehurumende nenhau yedevelopment yechitungwiza nai handitika ndokuisa panapa vanhu kuti vachazove nedestination yavo saka isi tichida destination yani yedu nekuti vamwe vabereki vakatoshaya havasipo vakanga vapiwa dzimba kwasara mabeneficiaries. Takapiwa notice ye3 months kusvika muna November kuti tibve pano but hatisi kuziva kuti tiri kunzi tibve pano tienda kupi. Isu takagara panapa gore ra1982 muna April tichibva kumayambara patakabva demolishirwa dzimba dzedu tichinzi takagara zvisiri raiti kumayambara takatakurwa nemarori tichiunzwa padzimba dzinedzi tikatopiwa anonzi mafile ekuti tatoma residence epanapa. Mafiles edu anga tichitorimo muchitungwiza tichitobhadhara rent yedu tichitobhadhara mari yakafanana nemastenzi chaiwo ari muchitungwiza ese. Mari yenyu yaenda kupi? Yaenda kukansel kana? Isu taiti tiri kuisa kukansel because vaitipa mapepa taibhadhara mapepa tichitone mafiles acho asi nekufamba kwenguva takazoona kwakunzi hakuchisina mafiles uchitungwiza saka hatina kuziva kuti mafiles acho akazobviswa achiiswa kupi zvakatotiradza kuti patoita uori hwekuti vakutodyira nzvimbo inoini mari. Saka nzvimbo iyi iri kunzi mubve inoda kuitwa sei? Vada kupwanya here? Vadaita sei? Ivo vari kuti yakatengwa, vakati yakatengwa hanzi nebhengi ripi hameno bhengi roro riri kunzi NMB bhengi ndo riri kunzi rakatenga nzvimbo inei riri kuda kuzovaka pano apa patigere isusu vanhu. Isusu tongonzi ingobvai endai hatizivi kuti kupi. Saka ivo sevanhu vanga vachikuzivai muri kuzvionawo sezvo kunzi munongonzi ibvai mungoenda vasina pamwe pavanenge vachikutsvagirai pekuti munge muchigara sezvavakambokuitai pavakakubvisai kumayambara? Isi tiri kutoona kuti ndo uori wacho vari kuita udyiri vakadyira isusu mari vakungoti tibvai endai. NMB yacho iyoyo kana yakatenga zvechokwadi yakudyirwa futi mari saka ndo uori wacho. Hatizivi kuti iZimbabwe yerudzi iyo ine uori wakadai hwekuti vanhu vanoshayiswa rugare varivo varidzi venyika. Hurumende iri kutaura kuti munhu weZimbabwe wese anofanirwa kuva nepekugara. Hapana muZimbabwe anonzi haana nzvimbo yekugara. Saka isusu hatizivi kuti sei tiri kunzi hatina nzvimbo yekugara. Mashoko apa mungada kungokumbirawo kuti munge muchibatsirwa kungava kuhurumende kana kuna mutungamiri wenyika chaiye? Izvozvo ndo zvatinotoda kuti mutungamiriri venyika vaone zviri kuitwa nevanhu vavo munyika munomu vanoshanda mumakanzuru vakatiisa panapa vakuti tibve tinobva tichienda kupi. Mutungamiriri wenyika ngavatipe kuenda iye zvino mvura yakuuya mvura inouya tisina pekugara tinoita sei? Isu tatochemberera muno nevana vedu vamwe vakatoroorwa vatone vana vavo tichingo muno tongonzi ibvai. Kanzura weward 25 muchitungwiza vaArthur Gunzvenzve vakapawo mafungiro avo nemaeviction letters ainge apuwa vagari pemakoni ava vachiti court order yamakapuwa iri kuafekta sei imimi sevagari uye imimi munotiwo kudine zvamaudzwa izvizvi kuti muchange muchizobviswa pasina kunge muchipuwa imwe nzvimbo yekugara? Mungotaura overall sakanzera wenzvimbo dangoti mungotaura kahwandri zvacho zvese zvamuri ngofunga kuti mungataura emusakanzera. Okay. Uchingotaura everything. Batanga. Taura yenyu. Okay, it's like notava kupindura pamavhunza mukuru kuti court order. We don't have a court order. One. Then inini semazire council pane chimbava mazire angu achikuita apa pachimiro chekuti vanhu vabviswe panapa vasina pekuenda. Nekuti 1982 vanhu vamwe mambo vanhu vataura pangandisipo paya pavachiti ivo
vakapwanyirwa kana kuti vakabviswa panzvimbo vachiendeswa panzvimbo ino inonzi mahosteri kuti vachatsvagirwa pekuenda. Then maitiro avakaita seinini zvangu inini mazira angu vamwe I don't think kuti vamwe vakutaura vakapiwa through zvemisangano zviyezvi. Vamwe vacho vakapiwa ndevesangano kunyanya, vamwe vakazongopiwawo through nokubhadhariswa vachitonyoreswa zvinonzi chikoko muhomwe chiyechi. Kozoita vasitorina kutopiwa pepandinogara inini, let me explain better kana mune time yekutaura nini. Pandinogara inini I was a lodger ipapo. Council yaitoenderera isisire vana vadiki panguva iyoyo taingoiguniwa ichitaurira vanhu kuti inini bhemubhadhira kucancel zvozokupai pekugara it's a business area, we accept that it's a business area, okay, but vakatipa pekuenda inini by that time nasati but in 2017 andane mhuri ndakakwanisa kutoro imba pandailoja ndikati ndinoda kupenda kuanze koni munhu azodo pekuendawo. Ndakazongoshamisikawo ndakanzerawo izvi ndakazviita zvisa ndakanzera ndakapinda kukansela 2023 ndakakansela. So ndakazoshamisika kansela yako ine mapepa ini ndiri kukansela ndikurwira hangu povo maresidence kuti hazviiti mukansel paitwa meeting musi wa8 February ndakakwanisa kuprotecta maresidence kuti hazvipwanye tapiwa 3 months notice ichiita kuti twe resolution ndikazviramba. Ndakasirwa nyaya inini natown clerk anonzi vanemunesoso vaya chitungwiza kuti ndinge ndichigara navo pasi tichipedzera navo kuti vanhu vachange vachiwana pekuenda here nekuti vanhu vachiti huku mazimbabwe vafana kuwana pekuenda nogara. But from this time ndangoona mapepa auya ndobvunza tikoni tichataura up to now vanhu vakungoshamba vachazove pekuenda. So inini ndiri about 2 times mvura musi wa8 nemusi I don't remember the day ndanamekibhuku rangu panapo kuti takanosita futi ndikabudiswa mukansel kuti tinetsana imo mukunzi you are too emotional ndichirambira maresidence hauna kwaanoenda. Hakuna kunoendeswa munhu kana vasina kutipa pekuenda. I think we are Zimbabweans for 5 years I think chibhadhara kucancel kunange tiine pekuende kuone kansel semazimbabweans. Asi misa kansela wose munhu anomirira vanhu makamboendawo here kumakoti kuti zvinhu zvakadai zvinge zvichigadziriswa? Right, I was trying kutaurawo nemamwe malawyers anoita kuti tiende but zvacho zvakuitwa kunge political nemamwe mareasons amene kana manatsono situation pamwamudi ipapo kune vamwe vanoti vanekwasiri ndichitaurawo imwe dii. Saka vamwe ndakatomborwiswa musuno nemamwe vanzi iwe ndowakasaina I don't know pandakasaina pacho vanzi wakasaina kuti zvinhu zvekupfanyo indichirwa kucancel. So zvinhu zvacho zvinokudzosa nyama dzako kuti urumborwirei apo kuti kucancel uri kurwiswa uri kurwisa futi ndo problem ine mareasons but vanhu vada kudziviswa ndo zvandakazongodzidzawo zvangu ipapo.